patafura yaShe anofanira kuti ataurike, nekuti Pauro asvika napaKorinde anowana vaKorinde vachiita nomumwe mutoo wanga usina kufanira, usina wanga watsaudzira vanhu. Vane tsika yekuti vakasiirwa nzira yakanaka yekuita chinhu, vanozosara votsaudzira vakuita mumaitiro avo. NavaKorindewo vasiirwa nzira naJesu yokuita chirairo chaShe, vanozowanikwa vakuitwa nomumwe mutoo. Zvakafanana nesu nhasi kumasangano kwedu, tine nzira. Zvapupu ine nzira dzemabatirwo ebasa, asi vanhu vanozorerekera kuzvinhu zvakanyorova nezvinhu zvavanoda uye nezvimwe zvinhu zvinenge zviri zvisingaite sezvinovagozhera. Amen, amen, amen. Asi nzira idzodzo dziine matambudziko pamberi. Kana muchida kubvisa simba pakereke, tsaudzirai mirayiro yekereke uye rerutsai muite nenzira dzenyu. Munopedza simba pakereke zvokuti kunyange dai monyengetera urwere haupere, kunyange dai monyengetera matambudziko ekuti maisinyatsoziva imi muchiti kana mukawirwa nedambudziko rakaita sairoro munosimudza munamato, dambudziko iroro richipera. Asi nekuzoenda makutsvaga zviri nyore, muchaona kuti mumba menyu pamuchasimudza munamato dambudziko hariperi. Asi dambudziko ramainyatsonzwisa kuti tikasimudza munamato dambudziko iri rinopera. Naizvozvo anosvika paanovadzidzisa muitiro wakanaka wechirayiro chaShe, une tsika dzakanaka pachirayiro chaShe. Amen. 23 verse. Nokuti ini ndakagamuchira kuna She icho chandakakupaiwo kuti Ndiani uyu? Mukotsiri, musakotsiri, musakotsiri saJohn. Chandakagamuchira kuna She. John anosvika pakunzi muvati. Naiwe muvati, kuona munhu kuwa vachimuziva ndiJohn, asi oti naiwe muvati. Aive Jona, asi vanosvika pavanoti naiwani muvati. Ukaona munhu wosvika paunonzi muvati, kusvika paunonzi chii? Kusvika paunonzi chii? Paunonzi chii? Muvati. Nanhasi ipo pano pane vamwe vachasvika pavanonzi vavati, vanenge vozikanwa kunzi yangoshasha yokuvata. Nyange dai mukadii mukadii, munomoziva kuti shasha yedu yashasha yokudi kuvata. Ameni, amen. Saka munomuta muchimbomutsana kuti zvitiitire zvakanaka. Mumwe musi pakukotsira apa unokotsiriswa zvekunzvengeswa neshoko rinokuponesa. Pakupupura kwese kuri kuitwa nevanhu, vamwe vakapona neshoko chaizvo, vamwe kuzosimba apa vakasimba nedzidziso. Kuti mvura idzodzi dzoshanda, vaishanda vachishandisa dzidziso. Ameni. Because kuti mvura ishande, inenge ichishanda painoshanda. Mvura yezvapupu haishande ichisanganiswa. Ukaishandisa iri yega unoiona mashandiro ayo, asi izvozvo unotozviita wazvidzidziswa. Saka kudzidziswa kwacho kunouya nekunzwa. Ameni. Amen. Right. Pa 23 verse. Nokuti ini ndakagamuchira kuna She icho chandakakupaiwo, chandakakupaiwo, kuti Ishe Jesu nousiku bwaakapandukirwa akapandukirwa wakatora chingwa. Ndinofarira Jesu kuti vachipandukirwa havana kumbotarisa kuti kune mhandu, vakaramba vachipfuurira mberi nebasa ravo, nebasa ravo. Nemiwo vadikani, pamunobata basa raMwari mhandu hadziperi. Muri kunzwa, mhandu dzaJesu dzaibuda mukati maa maari nevamwe vaitotarisirwa kuti ndo vangamupe protection, asi zvakaonekwa kuti havana kuzenge vari paprotection yake, vakatenge vari vaurayi vake. Vakapedzisira vava kutsvaka, nekuti pavakanga vachifamba vaifungidzira kuti Jesu auya nezveumambo hwenyika, asi vakazoona haanei neumambo hwenyika kana nekudzvanyirwa kwavo neRoma. Ari kutaurawo umwe umambo, izvo aitaura umambo hwemweya. Pavakazoziva kuti umambo hwake neumambo hwatiri kuda isu zvasiyana, vakamupandukira vakamuuraya. Nanhasi kune vamwe vanofungidzira kuti mharidzo iyi ndeyezvimwe zvinhu zvenyika ino. Pavanozoona mharidzo iyi isina zvinhu zvave iri kuzadziswa zvenyika ino, vanotanga kupanduka. Ameni. Samuchiona kupanduka kwese kwese kunobva pakudya. Kudya ndekwenyika ino, asi shoko ratakatendeukira ratakatendeutswa naro nderezvomweya, zvokuti after nyika ino tichazovei. Ameni. Amen. 24 verse, akati aonga. Ngatifambe. Akati aonga, akachimedura, akati, Sezvataita pano. Ichi ndiwo muviri wangu Sezvamedurwa chino, anovapa oti, "Ndiwo muviri unomedurirwa wangu." imi. Uyu muviri waShe uyu unomedurirwa imi. Itai izvi nguva dzose Nguva dzose, amai, kwete nhasi kudya. muchindirangarira. Kana izvi zvichiitwa, muite muchirangarira Ishe. Mberi. Saizvozvo akatora mukombe, akati, mukombe uyu Iwoyu mukombe ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi. Iropa raShe iri. Iropa raShe. Itai izvi nguva dzose Nguva dzose kana muchindirangarira. Ameni. Tinotenda vatungamiri vanga vainavo pausiku. Akati aonga, akachimedura, akati, ichi ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi. Itai izvi muchindirangarira. 25. Mumurangariro, kana izvi tichizviita, tiri kunwa sepanyama, tiri kudya sepanyama, asi mumurangariro munofanira kunge makazadzwa Kristu Jesu, kuti ndiye zvose zvatiri kuzadzisa pano. Ameni. Amen. 25 verse, saizvozvo wakati vapedza kurayira, akatora mukombe, akati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai izvi nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira. 26. Tinotenda Mwari vatiitire zvakanaka. Vatungamiri, togadzira zvakanaka uku. Tinofunga kuna ana baba tikaita line 1, ana mai kana mairi, tosvika patingagamuchiri vana mai vakuru.